Onai hama dzangu vashona wakati chindiro chinopfumba wande endatoita problem ndiri kwandiri ndikatoti rega tidarika apa timboonawo hama dzangu dzimbondidii ndikutorevesa zvanhasi ko ndimi hama dzangu ka mozonzwa kuti hango vaita problem nhasi handitorina chandinacho na saka pakaipa nhasi hamutorina kana chirimo na mai vako aripiwe dana mama aripiko mama wako nai dana mama vangopinda mukati imomo makadi tiri na shwa ndiritorevesa hama dzangu hama dzangu hamungambondikanganwewo every time ndichingo imimi vachona tonyanya imi munganyima dhora kungonyima madhora ungoto angu maita basa ndikabvawo kana ndine ka $10 kefuel ka $10 wo kefuel panapa ndoenda ndatoita problem ndosaka ndatouya mungagwadziwa maita basa thank you so much thank you so much mari ndo maita basa maita basa kana chindiro hanzi chinodii kana chindiro ipo pane vasingapanane upfu ipo pana asi pane vanotopanana upfu andozototi nyange umwe achigara ukonoko ndinotokrosa kuuya uzo asi papesa apa mine upfu meso sadza angatomborisa pasaidi why because chindiro ndo zvachofana kudii ukambondipawo ndombokudii Zimbabwe yakaomera munhu wese mazviwa Zimbabwe yakadii yakaomera munhu wese mari yagara ndeyenyu handinokuvinga every time yagara ndeyenyu iyi motikari yagara ndeyenyu yagara inotokuvingai mozvati kunetone hama dzangu chaichaidzeropa ka zisadza isati yambosvika pano imu inotouya ichitokuvigirai pana nhasi zvangu zvaita nhasi handina chandiri kupa vanhu guys handiti nhasi handitorina nhasi ndiri pama1 ndapiwa madola maita basa thank you so much thank you so much maita basa hanzi kupa kune mufaro kunokunda gamuchira so nhasi ndini ndauya kuzodii zopuwawo ndangoomegwawo mongozva Zimbabwe yakaomera munhu wese kati gaindidii gaindidarike nepapa nditodii maita basa vanhu vamwari maita basa thank you so much serious so vanhu epanapa antondidawo naye samukatonzwa kuti ndafa munouya keni serious maita basa thank you so much maita basa pamabvisa ka mwari wekudenga vakuitire zvakanaka shwa ipa ndachitotsvaga $10 mirai mone yatosvika 1 2 3 4 5 6 7 8 $2 ndokavhawo $2 ndindokumbira mapurisa epaWarren Park ari pakona vanondipawo havangamboninime ndikanatsomira njire maita basa thank you so much hama dzangu ndapiwa mari nehama dzangu panapa handiti aiwa thank you so much alright vandipawo something uyamire line up vandipa chete vandipa 8 2 4 6 8 pamusoro vandipa something handitataro chindiro chinodii regai chipfumbe madzimai mirai chipfumbe vasina isi mhosva asi chimbomiraiwo vasacrifice 2
4 6 8 vanipa madola uya pana anditi uyai uku enda tedzai motikari makadai. Alright, pindai mutore zvamuri kuda. Mongotora 1 handiti nhasi handina zvizhinji. Mongotora boots imwe inde inoda kutorwa nemifuti dziripo. Nhasi moi 1 endai take man endai paside endai kumashure mai hanzi mai ropa itai nokasika kuitira kuti chingotorai chero chiripo. Saka mazoona kuti chindiro chinopfumba hama dzangu ndapiwa mari nemadzimai ita so mwanangu ita paside cha kana maona wanenda hivi mozoipiwa kana mezvaita torai maiguru moodzoka. Alright. Oi. Chindiro chapfumba. Endai paside ndokusvitsai. Ai yakafai iripi imwe ai yakafai epi alright mirai mchazo vape chingo alright chiitai soka madzimai toda kuti tikasika ndini chingonhongai chiri ipapo chingonhongai izvo hapana zvakawanda nhasi handina ndozvese chitongonhongai muchiti chini anditi muchitonhonga tichitodi kana musingazvifarire chiitai kuti vamwe vatorewo Alright, nhasi vasikana nevakomana hapana zvenyu handiti endai paside muchana endai uko muchana handiti chitorai chikasikai handiti chitorai chingotorai torai zvese ndiwane kubuda. Bhutsu iyi bhutsu vapei alright musatsikirire mwana atora hembe chete macheya zvamusina kunzibatai musabata handiti bhutsu imwe yairi titenzi idzo chitorai right chindiro chiri kungopfumba nditi chindiro chiri kumbopfumba dzokai futi mumirekiwo uko mirai apa sorai mashoni ndiri kudzokera pabhuti
ndokumbura musodero mashu tisagumana ndini ndati tisagumana musataure zvandisina kutaura izvi zvinenge zvemunhu akati kurei bhoti handiti itai kiu renyu zvakanaka ndokumbura munatsoita kiu renyu zvakanaka musanyanyo handiti torai tone handei mashure vamwe mese chijoinai kiu musaite pressure amai guru musati matombowana zvouma kutoda zvimwe ndokumbura mudzokere mumashure muchana egi ndoitira kuti ndizodzoka nedzimwe kamangwana ndaisiremo kiu richiripo nganditizi oi imwe iyi apa chiitai kiu rakanaka kutanga pandiri panapa kumashure kwangu ona manditsika ona matozonditsika mani imi mamusipo ipapo endai kumashure pamashure ava vanhu vari pamberi zvitoda mirai zvine order ina handiti zina order mati ndianati rasta pasta ndianati pasta dai matoti rasta ndazi one side press singotora bag mutitweni one sarige ndivhare zvangu kana mukakundikana kuo musasunda ibhai vamwe wapinde itai one mabhegi ndoitira kuti next time ndikapiwa futi ndine ndichirongedzera imomo saka zvaita nditi zvaita nditi toteni zvaita zvafamba zvafamba nditi
kana zvaita bo